Indinoitwa Prophet Talent Madungwe, the founder ndakatanga chechi inonzi Remnant Desire of All Nations Ministry. Aiwa apa makore ndakura zvawo ndadauna nera swa ku 40 pa 35 36 37 ndo makore emunhu waMwari yayo. Yes, nyaya mataura yekuti regai nditange tichitaura kuti Mwari vanoti kudii kana kuti shoko raMwari rinoti kudii. Pachirungu vanoti as the man thinkers so he is. Zvaunofunga ndo zvauri. Ukazviti uri murombo chero uri mupfumi. Saka zviri mumind yemunhu ndo zvinoreva zvinhu. Saka zviri mumind yemunhu zvinoportraywa the appearance yemunhu. Saka zvaunopfeka zvinototudza kuti uri munhu akaita sei. Mukaona even vanhu vachida kuona kuti munhu ihure here kuti vano approach munhu. Vanoona dressing ona kuti akwanise kuona approach. Even mukadzi wemunhu zvinoita kuti munhu azokusvikira kuti aiwa munhu mai avanosvikirika. Saka zvinotopfekwa nemunhu ndo zvinotaura zvaari zviri hati yake nepfungwa dzake. Saka tona uzonyeperana kuti aiwa ndiri musalad saka zvandopfeka ndezve chiwestern but hakuna zvakadaro zvaunopfeka ndo zvauri. Alright, tunati Jesu anoti ndichakusirai mweya uchakudzidzisai the Holy Spirit. Saka the spirit iri pakati pemunhu ndo inokuudza zvekupfeka. Saka dressing inotokuudza kuti pakati haibvumidzwi. Nekuti zvafana kuti chinhu chinonzi paint achirambidzwi kupfeka but ukazobuda nacho uchifamba murodhi yese vanhu vanoti hadzina kukwana but ukachipfekera mubedroom mune murume wako munhu anototi aiwa murume wako anototi zvakanaka because position. Saka ukaona wakungobuda even Mwari vanoti munhu wese ngaapfeke zviri modest ndo zvinotaura Paul in the Bible. Saka hazvitobvumidzwi kuti upfeke zvisiri modest ukaona muviri wako umwe munhu akutokomplaina kuti zvakapfeka mai ava hazvisi right kana kuti zvakapfeka mai ava otoziva kuti something is wrong. Nokuti ukatoona umwe munhu achiti wakapfeka hembe dzako achicheuka kana tona achikuti zvazvisi right zvotoratidza because dressing vanhu ndo vanokuudza the society kuti zvakapfeka hazvisizvo not iwe because vanomaka isociety. Saka munhu akatongoshama akabudisa zvizvi aiwa pasipo because kushama unofanira kushamira murume wako. Saka kana watongoshama zviri zvakutonzi zviri connected kune zvimwe. Saka dressing ndo inotaura zviri munhu. Dressing yako tobva tatoziva kuti uri munhu akaita sei. Aiwa dressing inotaura zvakawanda zvepamunhu. Alright, chazvinoita ndezvekuti vanhu vanowanza tine nyaya yemacultures, tine yatinoti African culture the Arabic culture. So macultures are best muworld. Tinoti Africa ndo the best. Yoteerwa the Arabic yeMuslim yekuti vanoti mukadzi ngaapfeka akati zvakazoti even maroro avo zvinhu zvakarongeka even in African but tozoita yatinoti the Western culture. Western culture zvayo ichiitwa toona kuti Western culture yakanyanya kusimbira pekuti vanhu valuze hunhu hwavo. Saka iwo paunochuza culture unofanira kuziva kuti culture yakaiswa nani because culture yese inakaisa pane yaMwari pane yaSatani. Saka culture yakauya kupi. Saka mamwe maculture ari kuda kuti vanhu vabve pamavalues especially the Western culture. Handina hangu kuivenga but inoda kuti vanhu vabve even pamberi paMwari because zvainozoitisa kuti munhu hazvina basa. Zvakafanira kuti vanoti murume anogona kuroora kana umwe munhu kana kuti Mwari gonda hazvina basa kana dressing kana hazvina basa but even tikadzokera kune isusu kuchivanhu chedu hazvibvumidzwi kuti munhu aroore kana kuti hama yake yakabamunini yekwani but uko hazvina kana basa rese. Saka mamwe macultures haana kuiswa zvakanaka. Saka ukatorawo culture isina kuti unyatso kwenenzera zvakanaka hazvinyatsobuda zvakanaka. Uri pananati zvara mukadzi anofanira kupfekawo zviri even chero Bhaibheri rinoti munhu ngapfeke zviri modest. Hazvina kunzi kwati zvara chero even pamunhu wese hazvitobvumidzi kuti ukabuda wobuda nechishoti chakadai umwe murume achiona zvitya zvako asiri murume wako hazvitobvumidzwi even asi mukadzi at least chichipfuura apa zvichidzika. Saka chikati bubura hachitombodiwi ispe chakwanati zvara kune hembe dzinodiwa tinokurudzira malong ndori mutemo isusu kwedu tinoti malong kana uri murumewo haungazopfeki futi kakabudubura uri kwanati zvara hazvibudi. Saka dressing ine painoreva kana ukapfeka hako chimini mumba mako une murume wako hapana chakaipa bhozi zvinotokurudzirwa but ukangobuda nacho ukaona wakupfeka zvinhu zvipfupi zvinodiwa mubedroom chete ukaona kutobuda mubedroom musiri mako even kupinda mudining uchigarikana nabamuninani zvatova wrong because hazvibvumidzwi. Wakutonzi washama wakufanira kutopfekedzwa sezvakaita Adam naEve vavatotadza ndobva vashama. Saka ukaona pese pari kushama paita nyaya dzokutadza. Ini ndinonzi Gonye naSabhuku Gonye wekuDomboshava. Pfekero yakuitwa mazuva ano ndokusaka mvura isanayi. Pane kumwe kupfeka kwakutoshungurudza. Atirambidze munhu kupfeka kwake. Munhu pfeka kana uri kuenda kupati upfeka zvekupati. Kana uri kuenda kunhamo naamwene upfekawo zvakatsigawo zvekuti hauzeze kana kukotama kana kunoshanda pane vamwe.
kana ari mabhurugwa aya, inini mabhurugwa zvangu handinyanye kuashora nekuti rinenge ratokavha zvinhu zvese, asi rine occasion yaro rekuti uri kuenda kunobata maoko, unoenda wakapfeka bhurugwa, kwaunonosangana nevanhu vakasiyana siyana, wakaita guvhu out. Hazvina hunhu hwedu, hazvina hunhu hweganda redu iri. Tofunga zvinoitwa nevamwe marudzi. Kupfeka chaiko chaiko kunoda kuti kuratidze kuti uyu mudzimai wemunhu. Pane vamwe vanoti vanopfeka tsiga ndikuroore, kwaive kuri kureva kuti akapfeka chinhu chakanyatsomutema. Inini hangu handijaje munhu kuti kana akapfeka chibhamushoti, kana akapfeka chii, ndobva ndamuti apa muenzenza kana chii, asi ndeichingokuridzira kuti kwauri kuenda wakapfeka, occasion yauri kufambira, kitchen top apo zvakanaka, kumuchato zvakanaka, asiwo kana wakuendawo kwauri kuti unenge uri muenzi ende uyezve uri muroora, wochipfeka kaketi kadiki diki kekuti unenge wakungonetsekana nekukadhonza kuti zvimwe kanga svike pasaizi, hazvisi kutiitira zvakanaka, hazvisi kutiitira zvakanaka. Kare kareko zvainzi munhu womukadzi haufanirwi kuonekwa izvi zvako izvi nemurume asiri wako. Dzinonzi n'anga dzinobuda makumbo, saka waitomonera mazambia. Saka vakazengwa kuita mazambia. Iwo mazambia tinongoamonera hasi yedu, ende kumonera kwacho hataagone futi. Unozoona mwari kumonera zambia asvika apa iro riri uko iye auko, saka kura kuti harisi rake. Varidzi vemazambia vanaamonera vachitoswera the whole day akadaro.